Ilanga lesabata masilithokozele izibuye inkosi walibeku Jesu ukuthi siphumule masilithokozele ilanga lesabata masilithokozelele ilanga lesabata lingcwele limnandi lilethu kuphumula uJesu wabona ukuthi siphumule ngalo leli langa lesabata inhliziyo ilangazelela ilanga lesabata udiniwe wena udabukile na tholi sabata uphumule masilithokozelele ilanga lesabata lingcwele limnandi lilethu kuphumula uJesu wabona ukuthi siphumule ngalo leli langa lesabata isabata elimnandi lingcwele kithi lilethu kuphumula uJesu wabona ukuthi siphumule tholi sabata uphumule tholi sabata uphumule tholi sabata uphumule. Mangwanani akanaka sangano dzvene raMwari. Tinofara kukumbana zvakare mukati mesabata ranhasi mugore ra2025 mumwedzi waJanuary. Tichingotenda Mwari nenyasha vanhu vose vati kurei nevanhu vose vatinzwisisei upenyu vanonzwisisa kuti kurarama inyasha. Kusara kwevavo vega vachiri kuti mama ndoda chakati havanyasi kunzwisisa kuti kana zvichinzi kurarama inyasha zvinorevei. So tinotenda kune avo vanozvigashira kuti kurarama inyasha kuti tinoda kungopa mbiri kuna Mwari naivo vasati vazvinzwisisa Mwari ape upenyu kusvika vasvika palevel rokuti kunyange ivo vanonzwisisa kuti kurarama ichinai inyasha. Toda kutenda Mwari tiri kufamba nema 10 days edu kunamata tiri pano paMandara tichikuchingamidzai Mandara Church chingamidza zvakare Mandara Online Church ndo vatinochingamidza kuti Mwari wokudenga akukomborerei. Tiri kuwana mafeedbacks anokomborera zvikuru all the way from Australia, Asia, Europe, even from mother continent, Africa. Mwari akukomborerei tiri pamazuva ekunamata. Ndoda kuti muzive kuti kunamata kune simba rakadai zvakadai zvokuti zvitendero zvizhinji zvechiKristu kubva musi wa1 kusvika musi wa20 zvisina kukurukurirana, asi mukusakurukurirana o mukusakomunicata ikoko madenominations mazhinji vari kuita ma10 days of prayer. Muri pere vana vaMwari? Kureva kuti tinogona kunge tisingawirirani pane madoctrines apo neapo, but mukusawirirana ikoko vatendi vose pasi rose zvisinei nedenomination yechiKristu vanoziva kuti mukunamata mune simba. Vakatenderana even vasina kucommunicata. Ndakanzwa kuti Glen City kwakune inonzi
Christ Embassy vanga variko vachifasta, hakuna akaenda nebhokisi rechikafu, vachiita 10 days avo. Saka kureva kuti nyaya yekunamata itori nesimba, but Satani ane katendenzi kekudhakisa nyaya yekunamata. Zvakadai zvokuti munhu anogona kutosara achiuya kuchechika nekuti ari kuteera mudzimai kana kuteera baba kana kuteera vabereki, iye pachake mudehenya make umu zvekunamata zvisina kana dhiri. Saka nhasi ndaya kuzokuudza kuti mune dhiri mukunamata. Mune dhiri mukunamata. Unogona kunge usingazivi kuti kana usingatendi mukunamata, even uri kuCanada ikokoko, utoriko ikoko, zviri kufamba nekuda kwemunamato kweimwe chembere iri kuzaka inonamata. Muripere wana waMwari. Theme yedu inoti iyo, when you pray kana muchinamata. Matthew 6 verse number 6. Kana muchinamata inotaura pfungwa yekuti sometimes minamato yedu inoita sokuti haisi kupindurwa, but inondobudisa minduro pakuti we should learn to wait upon the Lord. Isaiah chapter 40 verse number 31a hatiiverengi. Inobva yabudisa pfungwa yekuti vanhu vazhinji tinoti kana tanamata tobva panzvimbo, tobva tandozvitsvakira yatinofunga kuti iyi ndo minamato yedu chaiyo yatakanamatira. Then nguva kana yazara Mwari ava kuda kupindura, hapasina achapindurwa. But theme yedu iri kuti iyo kana muchinamata. Takadzidza isusu kuti pane ma-promises atinofanira kuklema. Tikadzidza isusu kuti pama-promises iyayo takapiwa even promise yepeace. Dambudziko ratinaro tiri kurarama tisina peace. Muripere wana waMwari. Tiri kunoka mhiri kwaSamora. Munhu anoshanda upenyu hwake hwese anenge achingoshandira vanhu, haana peace. Tutaura zvinoramika handiti? Munhu haana peace, anongoshandira vanhu. Munhu anorarama, mari anoshanda haidyi, haana peace. Munhu anoroora, haana peace. Mukadzi waakaroora hamupi peace. Murume hawani peace, mukadzi hawani peace kubva kumurume akamuroora. Saka peace tinoiwana kupi? Maiziva here kuti kuna vamwe vana vana peace asi vari mumba mevabereki? Vana ivavo atori ma-minus asi vasina peace. Nevana ivavo vakadzidzawo kunamatira peace. Tatsari panext newe, kune peace here kwenyimi? Zvino takadzidza kuti peace iyi hakuna mumwe munhu anotipa. Ndakaona kuma-Roman Catholics vane song inotiyo, rugare ndinokupai asi handikupi sezvinoita vane rino pasi. NdiJesu aitaura statement iroro. Peace I give you, but handikupi sezvamungapiwa nevari pane rino pasi. Vari pane rino pasi vanopromisa peace asi hakuna peace. Shirikadzi dzinozviziva musi wakafa murume kuti vana bani vakati tichachengeta vana, tichavaendesa kumaboarding, asi zvezvi vari kumhanya vane zvikwereti zvemafizi. Hakuna peace. Peace inobva kuna Jesu Kristu. Takadzidza futi zvakare kuti be specific, sezvakaita Bartimaeus. Akati mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirei ngoni, inonzi generic request. Jesu akavunza, unoda kuti ndikuitirei? Zvikanzi kuti ndione. Tine vanhu vari kuuya kuchechika vakatakura ma-prayer request evamwe, kutakura prayer request yekambani, asi weyako yekumba usina. Mumuripere wana waMwari. Prayer request, be specific. Sekuru chapotera. Ndine muzukuru wangu ari kuAmerica, anetsa vabereki vake. Muzukuru uyu anonzi Nyasha kana kuti Ethan. Saka Mwari kamushanyirei tumaingirozi zenyu. Chimwe chaita kuti minamato yedu isapindurwa gogo chimbumu. We are not specific, we are not straight to the point. Tineta kukwira gomo humandurira. Nemhaka yei isu tiri kunamata asi tisingatendi. Dambudziko ratinaro.
nongochiparidzira vanhu vasingatendi, vabva muno vanodzokera kunzira dzavo dzekare, asivo pachavo havatendi muna Mwari wavanonamata. That's why vhesi yatakaverenga musi wekutanga 2 Chronicles chapter 7 verse number 14 inotiwo vanhu vangu vanodanwa nezita rangu hazvirevi kuti handidi kuvapindura, but havasi kureurura zvivi zvavo, havasi kuzvininipisa, havatendi. But once vatenda, vabhilivha ma-terms and conditions, ini ndinorapa nyika yavo, ndichavaregerera. Ivo panapa tine vanhu ka vanotorarama vari pavhesi iyo, vanotoshuwa Mwari ka anokomborera. Ende vanhu vavo tikavati panapa vatipe ma-testimonies, vanonzi vanoonererwa. Vanabamisa kuoneregwa. Vanabamisa kuoneregwa. Aiwa ka vari kuda kukusimbisa kuti uone kuti kunamata kunobhadhara. This is the background iye zvatange tiri kuita. But nhasi da kuti ticherechedze tione kuti kuti Jesu ane time yaakambonzi man of the moment. Unoziva na Mwari. And uselebhu hwaJesu ka hwakatotanga musi waabarwa. Hwakatanga iri mimba, madhimoni akatoona kuti aya mahwanai. Muripo sanga raMwari. Uselebhu hwaJesu hwakatanga ari mudumbu. That's why vhesi ichiti iyo Elizabeth na Mary pavakasangana vakakwazisana, selebhu rakatamba riri mudumbu, vakakonfema kuti chamakatakura chikuru. Muripere sanga raMwari. But Satani akatanga kutovhima Jesu achiri mudumbu. Muripere na Mwari. That's why muchiona pavakaenda Jesu paakandobarwa, ari kutoenda kundobarwa asati abarwa uku vachenjeri vemabvazuva anga vakutofamba vachienda. Muripere sanga raMwari. Saka kusvika kwavakandoita vakandosvikira nekubarwa kwaJesu. But chiona manje Satani, kana muchinge modzoka mudzoke nepano tichikuitai makorokoto. Saka hondo yaJesu haina kutangira muwilderness, yakatanga even musi waakabarwa chaiwo chaiwo. Muchatocherechedza kuti vachitobva paakabarwa maternity ward maakabarirwa muya mudanga, vakatonanga straight kuIjipita. Apa pari kungodemonstratewa upenyu hwechiKristu kuti we are not safe kana tisina Mwari. Jesus was an innocent soul, but ari innocent zvakadaro Satani ka akasiyana nemi munoti mwana ari innocent, mai ndo vakamitiswa, asi mwana ari innocent. Hapana, Satani harespect zvese izvozvo. Zvamene muchinyaradzana, chingochengeta mwana wacho, mai wacho ari innocent. Hapana innocent. And I'm sorry to say this. Mwari anoti ndinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba. Hakuna denga raanoona kana Jesu akauya chiti ari innocent. Akati regai vana vadiki vakunga, vana vadiki vanonzi vauya, vari kuuya based pakutenda kwababa namai, ndivanonzi regai vauye kwandiri. Hapasi kurehwa nezvidhakwa apo nevana vama-armed robbers. Saka wotoziva kuti mubereki kana usina kuchena, mwana wako haana kuchena. Saka Satani ka aitozviziva kuti Jesu muinnocent hwake asina chaatadza. And for your own information, Satani akatotraya kuda kuti Jesu atadze, but akamutadza. Akada kumutadzisa kubva ari mudiki. Muripere vana vaMwari. That's why uchiona kamutembe wemuya vakashamisika, mukomana achipindura mavhesi newisdom chikanzi mwana wani uyu. Satani aingozama kuda kumutadzisa. Vabereki vake vakamutsvaka vakamushayiwa. Satani aida kuti vabereki vatsamwe kuti kewo ukaita sei, unosara isichida kuenda, unobiwa nemabhinya. Iye akati munonditsvakireiko ndirumba mababa vangu. Hondo yakatanga kare. Mukomana akaita selebhu kare. Ende munoziva even mazuva ano emimi, munhu anofamba ane mari pari zvino mukurumbira munongounzwa. Vese vanenge vakamutenderedza vaya vanotoonekwawo semasele. Vana mudoni kando vari kufamba nani nai, vari kufamba nachinuwa nemari. You see, vana mudoni vaiva vasingatodi kuti vanhu vasvike pana chinuwa. Muripe sanga raMwari. Saka tisati tataura zveuselebhu hwachinuwa, iye mudoni pachake ritori ziselebhu.
kunzi vakomana mukuru ari kuti kudiko mazuva ano, zvonzi hatichandomuona tiri kuenda kubreakfast. Vanosara vakamirira mudoni kuti kavodzoka kubreakfast achatiudza kuti mukuru ati kudii. Saka vana Peter aitova masele ezuva iyoyo, emazuva iyayo. Vana Peter Jesu achifamba vaitobvunza na Peter kuti ko Peter mukuru ari kuti kudiko. Takaona mukomana akadira zvingwa, vanhu vakashaya pokuvata nechingwa nefishi vakatambura, ende hatina kumbonzwa kuti pane akabayiwa nemunzwa yefishi. Zvikanzi handizvo zvaanoita. Waini futi akatoiwedzera, vanhu vakatozodzoka auya neinonaka. Zvikanzi mungatotaura izvi. Birth certificate rakateedzwa kwamudzviti kuBhetania. Lazarus amuka. Saka Jesu akanga asiri munhu wokutamba naye. Aiva murume woti paasvika zvinhu zvinochinja hazvirambi zvakadaro. Iona kuti pawasvika panotowedzera hondo. Jesu aiti paasvika panoita peace. Iona kuti pawasvika vanhu vanotiza kuti chasvika chigevenga chemakuhwa. Pana vanhu varikutokondembleta kutiza even chechi iyo inei kuti bhera ndopindira zvangu kuchisipiti nokuti pane zvigevenga. Asi Jesu aiti paasvika vaiti rugare rwauya, peace yauya, sele asvika. Hauna kunzwa iri pana Bartimaeus, hanzi vazhinji vakamutevera. Wainzwa maungira ivo kuti zvonzi ndiani, zvokuti even bofu rakavhunduka, zvikanzi ndiJesu weNazareta ari kupfuura. Zvikanzi uyu ane size yangu yemaziso. I will not let him go. I will cry ndikomudedzera even the more. Mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirei ngoni. Jesu akamira. Unoona nakunyada akamira uya asikapenda kaya. Kana uchiverenga mudonika uchiti Jesu akamira, unofunga kuti ndisinyoro vakamira. Akamira ndi Mwari uyoyo. Amiswa nerombe. Ndiye akatiyo peace be still. Akanyaradza mananda. Achinyaradza mananda akamiswa nerombe. Mwana matacha musingazivi ndo problem. Jesu ndasimbira. Usingawirira nemuroora, hapana chauri kuita. Hapana. Jesu kana apinda mumwoyo mako, unofana kuva a changed person. Kwete kuchinja serwaivhi ukati nhasi uri green, mangwana uchinzi zvakakwidza kuita sekuti makore anonzi nhasi ariko. Munhu waMwari kana agashira Jesu, anofana kuva nepeace forever and for good. Kwete ngonzi chimbotarisai kuti nhasi kana zvakakwidza tozotaura navo kana vadzikira. Kuitwa Mwari wewe. Celebri nonzi Jesu. Vana Didima vaidhauta, but the power of Jesus vakanga vasingakwanisi kuiresista even mukudhauta kwavo imomo. Vaingoteera naJudas Iscariot aiva macelebri ese aya. Saka rimwe zuva akagara pagomo reMorive. Vakamuunganira vakomana vachida kuwana information yokuzoenda nayo kucommunity. Jesu akagara akaropafadzwa vakati. You see, I imagine, ndinofunga Jesu akavabvunza, saka vakomana, imimi moda kuti ndikuitirei imimi? Can you imagine wobvunzwa nemunhu ane bhegi kuti uda kuti ndikuitirei? Panapa. Chei chinosara nabamusana maimusaini vamwe shoma. But vakomana manjeka, and zivai, especially Peter, the 3 inner circle disciples. Munozare kuti Peter akapotsarambira pagomo. You know, kungosvika pagomo, just the glory of heaven, just a flash. Yakango flasha. Peter akatoti aiwa ngatichigarai pano. Ngatichigarai pano. Ngatichigarai pano. Regai mbobuda zvangu mumaridzo. Iwe ungobva kuzaka hauchatodi kudzokera kumusha. Kungoroja umandara, imba yacho haisi yako, kungoroja cottage kuseri, foni yamai kumusha wachadairi, pano pazaka apa. Peter kungokwidza mugomo kundonamata nemukuru, kungoenjoy the glory of transfiguration ya. Zvikanzi aiwa, Peter aiva nemhuri ka, zvikanzi hana kumbofunga kuti vana mai mutsavasara zvozodini, kanzi ngatingogarai pano. Kuva selfish even pasalvation. Muriberana Mwari. Zvikanzi
toita sei zvikana Jesu moda kuti ndikuitirei? Ndobva nenyaya yakapo. Moda kuti ndikuite vakomana vakagara. Ende vaiziva kuti munhu ari kutaura kwatiri uyu ndiye uya akati pana Gene chapter 1 verse number 29. Chapter 1 verse number 26. Let us make men in our own image. Saka vakanga vakagara vakatarisana nemuridzi wenyika. Obva ati moda kuti ndikuitirei. Peter whether anga atofamba kana kuti anga asati, but for the sake of our sermon aigona kuti this time ndoda kuti mungoita kuti kana ndofamba pamvura ndichirega kunyura zvachose, ende kufamba kwangu kuite permanent, uyezve handichadi kusheya nevamwe vanhu pakufamba. Zvinofanira kungozikanwa panyika ino kuti ndini ndega ndofamba pamusoro pemvura. Mukomana the sons of thunder vaidai vakati isuka chingotipai simba rekudeedza mheni chete, tsingorova vanhu. Angoti bhoa tomuchaisa nemheni, ende simba racho munopa isu chete. Judas Iscariot ndiye angari wekeshika kuti Mwari chingoitai nesimba renyu kuti sefa yemari yangu isadzikira kubva pa 1 billion every day, chero ndikabudisa ikaita sei. But vakomana havana kuchuza zvese izvozvo. Vakati Ishe tidzidzisei kunamata. Unoziva nemhaka ina kunyada, vakomana vaiona Jesu. Jesu vaiona vasvika kumba kwaJairus, voona musikana amutswa, Jesu aitanga anamata, vachingorita kuti secret yemukomana iri pai. Vakakwidza mugomo, mukomana undonamata. Patransfiguration, mukomana undonamata. Opinda musinagoge, chapter 4 ya16 yaLuku, sezvaaisita, akasumuka kuti arave, akanamata. Pakamutswa Lazarus, pana 11 John verse 28 na 29, akati areva izvozvo, akatarisa kudenga, akati Ishe, munosindinzwa nguva dzose. Saka moda kuti ndikuitirei. Zvikanzi Ishe hatidi mamiracles, toda munamato. Teach us how to pray. Teach us how to pray. Akasvika pamuchato, waini yashota, mai vacho vakati, mai vacho yanenyawi, zvikanzi teererai munzwe zvaanotaura, zvaangotaura zviitei. Mukomana akasimudza ruoko, akati Mwari, basa ratanga, waini ikawanda. Vana Peter vaingozviona zvese izvi. Vakaziva kuti kana mukuru ati moda kuti ndikuitirei, vakomana wasara. Isusu hatina chimwe chatiri kuda, toda munamato. Teach us how to pray. Itirai vakomana, amen vakomana. Tidzidzisei kunamata. You see, Jesu ndo paanozoya manje pana chapter 6. Oti vakomana, kana monamata, pinda muimba yemukati. Munoona here Jesu ari kuvadzisa kunamata. Vanonamata havanamati kuchechi. We are sick and tired nema-Christians ari dry. Unoona nedzimwe nharo dzacho dzinoitwa palesson so kuti pana patiri kudhila nemunhu ari dry. Angobva straight kumushikashika achiuya pano, haana kana munamato uri pauri. Unomupa basa nominating committee inotambura kuita 4 weeks ichitaura zita romunhu hani. Saka munhu waMwari matiti kupei papi, saka munhu waMwari matiti kupei papi. Ina hangu ndoda zvokugara. Hakuna munhu anoita zvokugara muchechi inoi anoriona denga. Because chinotonzi kunamata, kuresponda kukoya Mwari. Come on. Muri bayesanga raMwari. Saka vakomana vaiziva kuti secret yemukuru iri pakuita sei nai pakunamata. Pakunamata. Paya paakati ko munochemei ko vakomana, peace be still. Mukomana anga asingatauri asina kunamata. Then dzimwe nguva manje aibva ati kutenda kwenyu. But kutenda manje kwaibhekewa nemunamato. Saka secret yechiKristu sangano raMwari, kana mazogara, even baba mutsa akafa, pakasara zvizukuru, zvisiyire nhaka yekunamata. Namata kunopedza zvose. Even dzimwe shamwari dzanoshaya kuti wodzisiya sei, namata chetewo. Uchaona dzichitaramuka dzezgaso. Amwana kuti iwe namata chete, ende paunonamata chingoti Mwari vaineni, ndiite munhu ari right, ndipe shamwari dzakanaka, ndibvisire shamwari dzakaipa, dzinonhuwa doro, dzomwa mutoriro, iye zvina maidhoka vaya vanoya nedoro riri mubhutu. Iwe namata chete, uchaona vachitaramuka vega kudai. But ukada kuzviita nesimba rako, unonyeba iwewe.
kanza kuti reti yekumwa doro kwemadzimai muchechi yakwirira. Hanzi fanika rinonzi savana. Madzimai ari single ndinokunamatirai kuti wanikwa iwe wanikwa ari panzvimbo chete. Wanikwa ari panzvimbo. Ende usadhakisa vari mumarriage. Imi vari mumarriage musadhakisa vasiri mumarriage. Iyafai. Saka vakomana Jesu anobva ati nawo, imi namatai kudai. Mainzwa here vana Mwari? Imi namatai kudai. Baba vedu vari kudenga. Zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Muri kupaona here vana Mwari kuti chinhu chinonzi kunamata, kutanga nekusaluta nekurecognize akakusika. Hautangi kutaura nhuna dzako, uri kudzitaura kunani? Kuna baba vedu vari kudenga. Hapana kunzi baba vari kuzaka apa. Kana chinua havazi baba. Kana vaprofita venyu vamwe veve havazi vana baba vese veve. As long munhu ane mweya wokufema achipota achinzwa flu, munhu iyeye haqualify kunzi anzi baba vari kudenga. Iri peri vana Mwari. Baba vedu vari kudenga. Zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Unoziva kuti mutupo wako ndichi Samaita. Unoona kuti mai mudonika. Ndombonzwa achiti gosi kufarisa kuya. Kana vachida chako chaiko kupinda mushe vachida kutora mari mushe. Unonzwa achiti Samaita svikai panapo. Matindite sei mai? Matindisvike zvonzi svikai garai apa Samaita dedi. Munoona Samaita. Unonzwa Samaita vachidi nhai inopera mari yose nokuti vanzani nhai Samaita. That's the same principle. Baba vedu vari kudenga. Chidau chacho zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Unoziva word rokuti holy in Greek rinonzi hagios. Kureva kuti set apart for divine purpose. Kureva kuti different. Saka paunongoti zita renyu ngarikudzwe neutsvene, uri kuti zita renyu rakasiyana nemamazita ese ana baba. Saka muprofita wenyu, that's why achiramba kunzi mutsvene. Unongogumira kuti baba, papa, pakuzonzi kudzwai neutsvene havadi. Ana venu vaudza kuti koko hatisviki. Saka pakunamata kwenyu, even wafirwa, hautsvaki kuti baba mutsavafa tasara toga iwe. Unongoti wewe Mwari kudzwai, baba vedu ari kudenga, zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Chero ukasataura ukapererwa, mweya mutsvene wakutoziva nekuda kweintroduction yako. Kana tichinamata hatisi vanhu vokungokumbira. Unokumbira munhu wasina relationship naye. Mwari, munongoona zvakazodai. Munamatira nekuAfrica. Mwari, mvura haina kunaya. Madhongi akafa kumusha. Havana chokurimisa. Zvigejo racho zvirakabiwa. Mwari, vakomana. Unodini kuita saDavid, musi wakafa mwana, akati ndipei sadza ndidye ndirumbidze zita raJehovha, nokuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Vakamubvunza vakati ndakanamata mwana achirwara, pari zvino afa, saka zita raMwari ngarirumbidzwe. We are looking forward, my Saruchera, kumana munhu anoti amuka mota isipo pamba, oti Mwari zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Uone kuti Mwari haitsvake remota iyo. Zvine opposite kutuka Mwari. Mwari anzwa nekutukirigwa. Mwari wacho, Mwari wacho, Mwari wacho, zvakazodini. Zita raJehovha ngarikudzwe neutsvene. Hanzi rumbidzai zita raJehovha. Vana Dhavhidhi paanonzi vakanga vari padhuze nemwoyo waMwari. Ukatarisa mapisarema ake ese anongoti nokuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Nokuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Nokuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Maichiwara, nokuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Fizi isipo, nokuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Ndokutenda kawo. Kuti nguva chechi inongochema.
chechi inongochema. Ende chechi yedu inoyi kai inoda kubatsirwa. Vanenge vakomboregwa vaya havachagoni futi kuuya kuna Mwari kuti Mwari honai mandikomborera, nokuti vanenge vakagarirwa nemakava anoti kuonererwa. Hatidi zvakadaro, hakuna chisabata chakadaro. Hatisi kuda chisabata, tinoda chiKristu nechitendero chinotenda muna Mwari. Vhesi inotiyo vachamukunda neropa regwayana uyezve neshoko rekupupura kwavo, kuti kudini 2024 kambani yakaita profit. Iwe kana isina uya uvhunze vakaita profit kuti makazviita sei. Vanokuudza kuti every morning taita devotion. Iwe every morning waienda na secretary kulodge. Baba mutsawo futi. Murikuninzwa here vana Mwari? Kana Mwari akukomborera, pupura zvekuti Mwari andikomborera. Pane vanhu vanotya vanhu kupfuura Mwari. Do you know kuti istrategy yaSatani yokuti that's why pagomo paya akati ukangopfugama ukandinamata ndokupa zvose. Saka the assumption is zvose zviri munyika ndezvangu. Saka iwe kana wazviwana haugoni mudoni kundotenda kuna Mwari. Uchaona vanhu vanokuseka, vanhu vanotoda kuonererwa. NdiSatani anenge achikudaro izvozvo. Nemhaka yei ari kuti nokuti ndinda kupa. Don't recognize God. Chimwevo chinoita kuti vanhu vasadero, vanhu vakagara panapa, vanhu vanobata mai mwana. Kubata izvezvi pakabatwa zvimwe zvinoera ipo panapa. Mahandbag mune zvinoera, ndo imwe problem iyoyo. Saka mimi ndingoti ko munhu arumbidzi Mwari siyana nomunhu. Munhu anoziva paakafamba nepaakaenda. Ena anenge achizisimbisa takawanda. Wakawanda nani? Uri wega. Ndoenda zven'anga wega munomu. Takawanda nani? Isiri kukomborerwa esi mai mwana. Zvese zvaunoona zvikomborero. Iwewe ka ndiwe uri kundozuvana nezvawakabatana nazvo koko. Ikono mahandbag mune zvinhu zvinofema mahandbag munomu. Nemabhuti emota mune zvinhu zvinofema kuti fai. Mune makonye arimo nezvimwe zvipenyu. Saka imonetseka nakunyada kuti koseiko vanhu vasingarumbidzi Mwari nezvavakapiwa naMwari. Aiwa, havana kupiwa naMwari. Kurumbidza Mwari kwavari kuita idisguise. Fanaka chechi yedu isina vaprofita nhema vanoti ndapiwa nemweya, iwe wakadai. Ndokwavanenge vachihwanda kuno. Kune vanhu vasingabhilivhi muno muchechi medu imo munomu kuti vanhu vose vane zvinhu zvavo vakakomboregwa naMwari. Motonzwa aitoti zvinhu zvose zvina mudoni zviya unotanga nguva Mwari chete pane zvaari kutoita. Saka takawanda. Kana waiti akawanda ka uri kungoreva statement riya rarigiro rekuti ri vazhinji pakuti wewe pachako ndimi makawanda imimi. Saka kana tanamata Jehovha azotikomborera toya tojoina hands pa 10 days of prayer torumbidza Mwari. Ma 10 days aya haze kungochema kuna Jehovha. Ndekutenda Mwari zvakare nezvaakatiitira gore rapera. Munhu ari kuAustralia akanga asina visa akarinyuwa ngaatende Mwari. Ari paJoburg apa akaita border jumping patakazowana passport ari koko ngaarumbidze Mwari. Arumbidze Mwari. Rumbidze Mwari. Tazari ba next newe uri kuinzwa here. Chechi ino harisi bako rokuuya uchivanda kuti unza uya angaderere munhu wechechi uya. Chechi haisi varoyi inoi. Hatipo kubreeda varoyi muchechi munomu. Nekubreeda zvigevenga. Tiri kubreeda cream yedenga, macandidates yedenga achaponeswa. Saka ukaona usina have yekuponeswa haufaniri kunge uri panzvimbo iyo ine. Tidzidzisei kunamata. Pamunamato waJesu ndoda kutora munoziva Lord's Prayer. Now vadzidzi vetheology. Uyu munamato ndo munamato une package yose upenyu. Mudoni, unonzwa kana mwana anamata Lord's Prayer, unonzwa mubereki kuti daiti ngatinamatei. Kana panamatiwa Lord's Prayer patonamatiwa mai mwana. Paya panonzi give us this day our daily bread. Hachizi chingwa kacheglobal chinotaurwa paya. You know,
in Greek ka pari kurehwa maneeds. Sezvo amungaita kuti who is your breadwinner. Zviri kurehwa kuti anokutorera chingwa bhekasini ndiani here achikupa. Kuri kurehwa maneeds eupenyu kuti anoita take care of your daily needs ndiani. Saka panonzi give us this day our daily bread. Kuri kunzi even ma-traveling mercies ari pa-daily bread. Ngirozi dzinotichengeta dziri pa-daily bread. Lunch yedu iri pa-daily bread. Zvirwere zviri pa-daily bread. Saka kana Lord's Prayer yanamatwa yatopedza ma-sports. This day our daily bread. Regai ndipedze nepakuti tiregererei vanotitadzira. Sezvatinoregerera vanotitadzira. Tinamate. Ndakataura 2 days ago. Pamunamato wese wakataurwa naJesu Lord's Prayer. Zvimwe zvese hapana chaari kuda kumunhu. Pega Elder Nakunyada Mwari paari kuda kuti tite ndiro inopfumba kunobva imwe. Pakuregererana. Condition yekuponeswa nekupindurwa kwemunamato edu kuregerera vanotitadzira. Iye atiregerere sezvatinoregerera mudoni. Ende pakuregerera kweduka chinoita kuti tisaregerera kuda kundotsvaka feedback. Zvandaka kuti sorry one but handisi kuona kuti sorry yangu yakagashirwa. Haunei nekugashirwa kwesorry iwe. Iwe regerera munhu. Ende regai ndikuudzei masabata. Nyika yafamba. Chimwe chiri kuita kuti vanhu chechi ivaremere kuramba kuita let go. Kuramba separation. Vafudzi vemombe vakati vanetsana Abraham na Lot. Vanetsana voda kuputsa vanhu. Abraham akadedza mwana wake Lot. Zvikanzi uya pano. Iwe neni tiri chinai? Tiri hama. Kaparege kuva negakawa pakati pedu. Iwe ukakwidza kumusoro, ini ndichadzika zasi. Iwe ukadzika zasi, ndichakwidza kumusoro. Nhasi munambata muchiti Mwari waAbrahama, ndiye Abrahama wacho uyu. Saka mai mwana hazvinetsi. Kana zvanetsaka for the sake of our salvation, let's separate. Kuseparate hakurei kutukana. Haunoona kuti Sodoma yoparadzwa. Abrahama ndiye akatoreverera Lot. Manje imimi munoti kuparadzana kwamaita kuvengana. Hakuzi kuvengana. Zvafana tukaparadzana nababa wako waita zven'anga. Kukudza abereka hakuna kunzosakudza ka. Asi taparadzana edu. Vakarwara ndondovaona. Asi panoita zvavo zvekun'anga ivo vakutoziva kuti havachandipi feedback. Saka kune munhu anokupa BP muupenyu. Separation is biblical. Ine mara makati bambelela uchinamata munhu bambelela. Saka paunonamata munhu kuya kudenga ucharioni. Chakata sana Clopas Maisaruchera kuti vaone Jesu vachinda kuEmmaus. Hanzi neDesire of Ages they were sad. Vakanga vakatsamwa kuti muponesi wedu abiwa hatizivi kuti vamisepi akafa. Vachitaura naJesu saka havana kumuziva because they were sad. Toda tinamate. Tiri kunomberi. Mune simba mukunamata. Ende kana takunamata chaiko pamberi apo. Verse inototiyo, in the last days the spirit of Elijah shall come. Later rain. Elijah aita seiko. Wanga asingatanga avunza Mwari. Mwari aitozovunza Elijah. Elijah akati kuState House paakaenda bebe zvikanzi hakungavi nemvura kana dova kusvika ndataura ini nemuromo wangu. Ukaenda kubhuku raMozisi kuna Gene inobva yakuudza kuti iwe Moses inda kuna Faro ndakuita Mwari pamberi paFaro. Mainzwereona Mwari. Denga rakatovhunza kuti kuti zvafamba sei zvikanzi nendinozivhunza Elijah. Ndiye makii acho atiza nemakii hakuna kana mvura vanhu vofa pasapa. Zvikanzi tomukumbirai. Saka vakomana vakati vagona kunamata Jesu aenda manje. Vakomana vakaita zvinorova. Vaingoti vari pachechi so sirivheri nendarama hatina. Chatinacho izita raJesu weNazareta. Simuka ufambe. Vakomana vakati vavharigwa mutorongo pakati peusiku vakatanga kuimba. Majera akazungunuka. Vanhu vakada kuzviuraya. Zvikanzi musazviuraya. Tiri pano tose takakwana. Zvikanzi toita sei? Zvikanzi tendeukai mubhabhatidzwe. Vakomana vaiti vakasimuka sermon 1 mai mwana isina media isina PA system aparidza 3000 vakabhabhatidzwa. Makandeyei vakamwa munamato pana Jesu.
Vana Paulos vakomana vemabhinya vakaita mahwekwe naJesu vakandoparidza shoko. Vakomana nanhasi akanyora mwadi dzatiri kuverenga. Nemhaka yei vakadzidziswa kunamata. Vana Peter vavharirwa, hanzi chechi yaimunamatira iye ari mutirongo, ngirozi ikadzika. Nemhaka yei vamwe vacho vaingoti mumvuri wake ukangosvika nepauri kudai so watopona. Vana John the Beloved, by then he was the only surviving disciple yaJesu, akafa in natural death. Vamutadza kumuuraya at almost 90 something years. Vakandomisa paPatmos paka island. Akatanga kunamata, mukuru akadzika ari papo. Nanhasi munoimba John the Revelator, yo John the Revelator. Ndiye mukomana wacho. Munamato one simba. Vana hamungavagoni mega, vanoda munamato. Mukatsaunga mugoni wega anoda munamato. Kune influence yakaipa kunzoko. Anouya akakurovera imwe headdress yemusha kuti yabva nekupiki. Unzi deta musikuziva zviri kuitika here kuti maitoka. Zvinoda munamato. Varume hamuvagoni avo. Hamuna zera navo varume avo. Makaona zvavakaita musuno paTikTok vakomana akabatwa so zvikanzi uri kubva kupi usiku uno nemukadzi. Zvikanzi anonda handina namudoni. Zvikanzi rega ndimufonere mudoni wacho. Halo mudoni, uri kupi? Ko baba musa ari kupi? Bamusa ndinawo panapa izvozvo so. Iye ari panapa. Hamuvagoni varume, hamuna zera navo. Vana munamato. Vana vamazuva ano hamuna zera navo. Ndakatoudza mai mutsa musuno kuti hatichina vana isu. Vari kungogara kumadhome ekumba kwedu. Vana vakatogwa kare nenyika. Vafanana kachikuudza, anokuudza nhoroondo yose yaMichael Jackson. Ushoti akaiwana kupi mwana ari grade 5, 6. Anokuudza zvese, anokuudza nana Ronaldinho, anokuudza zvese. Mai mwanaka hatichina vana, pati munamato wega. Saka toda madekwana ana, masikati anaya. Vanoti pastor, da kudeedzera zvinhu 2. Da kutanga nechimwe chacho chiri very sensitive. Iwe nanhasika uchiri kungofila kuti pane umwe mweya wetsvina uri kunditevera. Ndo uri kunditadzisa kubudirira. Ndo uri kunditadzisa kurara. Ndo uri kunditadzisa kurwara kwandiri kuita. Ndo uri kutadzisa vana kubudirira. Ndo uri kutadzisa marriage yangu. Pane kamwe ka evil spirit. Ende uri kutobhilivhiswa. Ende it's real. Zvitoriko. Mune simba mumunamato. Sumuka ndinamate newe. Mayota soyai kunomberi. Tiwe nenguva yakunamata. Sumuka ndinamate newe. God bless you. God bless you. God bless you. Famba mshika kunomberi mumirapo. Mune simba. Imba in number 196. Ungasununguka here muchitema. There's wonder working power in the blood of Jesus. Ungasununguke muchitema. Riri posumba Maropa Urakurira ere chitema Riri posumba Maropa Gunesimba Rino shamisa Moropa Renyenye Gunesimba Rino shamisa Momaropa Renyenye Grupu randiri kuda. Ndere munhu ari kuti pastor Mwari ngaandipe simba rokuregerera. Kaiti Mwari simba rokuregerera. Tinoda kuti venga munhu wanoda kuregerera. Muregerere uchisara une peace. Kazhinji separation kuti uponeswe. Ngatiparadzanei. Asi kana warwara uchindomuona. Kana wada zvekudya uchimupa asi takaparadzana. Asi unoya divorce. Sazoya kunoti ina namatiri divorce mai mwana. Saka anoti pastor Mwari ngaandipe simba rekuregerera. Famba ushiya kunomberi. Kasirai imbai munhu waMwari. Ungasununguke
Kasira vanhu vamwari. God bless you. God bless you. God bless you. Simba, God bless you, my brother. God bless you, my God bless you, my sister. God bless you, my brother. Come on, gentlemen. God bless you. God bless you, my brother. God bless you, mama. Simba, bro, parenyenye. Simba rinoshamisa. Simba rinoshamisa. Moropa renyenye kunesimba rinoshamisa mumaro. Tichazova nebaptism. Iwewe ka zvako unototi pastor ka inofunga zvangu zvotoda baptism. Kubhabhatidzwa chaiko. Kubhabhatidzwa chaiko. Zvangu zvotoda baptism. Vakadero ndovokupedzisira mufamba muchiya kuno mberi. Toda kubhabhatidzwa ini. Saka makosi ese tu ataitaya. Wakagara pako wapaona unofamba uchiya kuno mberi wada kubhabhatidzwa wachiuya. Then topa nguva ino kuna Elder Nakunyada vagotinamatira. Imba istanza. Wada kubhabhatidzwa. Tichava nebaptism not today but one of the days. Kana pastor pazoita baptism ndoda kubhabhatidzwa. Newe famba uchiya kuno mberi. Ndine mweya yetsvina inondinetsa. Imwe yacho inonetsa mudzimai, imwe yacho inonetsa vana, imwe yacho inotonzi dei kumusha kwako. Famba uchiya kuno mberi. Unoda kupiwa simba rekuregerera. Famba uchiya kuno mberi. Une simba. God bless you. Simba God bless you. God bless you. God bless you. Ngatifugamei kuno mberi. Moropa irorenyenye kunesimba rinoshamisa omaropa toda kunamata tisanda namata pamwe pane umwe munhu anoti I'm struggling with something. Ndaedza zvese zvaramba. I want to try prayer. Uya tinamata. Simuka uya tinamata. I'm struggling with something. Ndoda kuti Mwari vandibatsire. I've tried everything. Zviri kuramba. I want to try prayer. Our heads about. Satatanga unamata. Na aripo asara pa issue yandataura nezataura na pastor. Uya tinamata. You are not safe. Satana akuziva kuti pane zvawakuziva. Uya tinamata. Dakunamata. Baba vedu vari kudenga. Mwari muchengeti wedu. Zita renyu ngarikudzwe nautsvene. Nekuti muri Mwari hamusi munhu. Dai manga muri munhu makatisiya kudhara. Dai manga muri munhu makabvisa ruzhowa rwenyu. Satani akatiparadza. Muri Mwari makatendeka. Muri Mwari mune rudo rukuru rusingagoni kutsanangurwa nemunhu. Ndosaka tiri pano. We are survivors in this wicked world because of your love. Tinotenda nekuisa parutivi mazuva emunamato. Muchiisira vana venyu, muchiisira vanhu venyu. Tinouya kwamuri seMandara SDA Church. Tiregererei napane dzimwe tsika dzatinoshare as a community, as a church.
dzinokonesa kuonekwa kwezita renyu. And may you show your face on each and every one of us so that we reconcile back to you. Tiregererei Mwari as a church. Kana paine patinokubatira izvisiri izvo. Help us to be an example. Ngazvionekwe zvatinotenda zviri paupenyu hwedu. Tinouya kwamuri pamasikati ano tichitenda nenyasha dzekudaidzwa pachigaro chenyasha, tichitenda nenyasha dzekudaidzwa kuzosunungurwa. Mangwanani ano varipo vauya makavaratidza zvakawanda zviri enough to show them that they are being haunted by evil spirits. Imwe yacho ndezvinhu zvavasingatozivi kuti zvakatanga kupi. Imwe yacho ndeye macovenants avakapindirwa vasina kupinda iyo, but havana zororo. Vazvinzwa ndosaka vaya kuno mberi. Ndinonamata nezita raJesu. Ava vava venyu nekusingaperi. Vasunungurei nezita raJesu. Dzingai Satani nezita raJesu. Ngavabude muno vaine simba risingawanikwi panyika, rinova simba renyu. Vamwe vakatozviona, vamwe vanotozviziva, vamwe vanosangana nazvo kuhope, vamwe vane makore vachingorota hope dzakangofanana dzinouya apo neapo, just to prove that there is some spiritual battle around their lives. Tiri vanhu Mwari, kana tikashayiwa mhinduro dzemibvunzo yatiinayo, kurarama kunonetsa. But toda kutendai kuti matizivisa, titizire kwamuri nekuti muri Mwari. Mukatendera kuti murandarume wenyu adaidze in a special way this group. Pakati pemapoka akawanda evanhu vari kutambudzika. Rangarirai sangano renyu. Vanhu vari kunetswa nemweya yetsvina, imwe yacho ndezvinhu zvavakabata mukusaziva. Vasunungurei kubva pazviri. Zvimwe zvacho Mwari zvinhu zvavakapinda vachiziva but vasina kuudzwa maconditions ese naSatani. Now upon the realization yekuti this is deeper than we thought, they can't withdraw, they can't come out. Naivavo Mwari kana vatizira kwamuri nhasi, munoti hakusisina kupiwa mhosva. Munoti kana munhu hamuna Kristu Jesu, chaachisikwa chitsva. Tinonamata Mwari pakati pedu. Pane vamwe vauya vari kuti pamunamato wenyu makatituma kuti tiregerere. Tibatsirei Jehovha, hazviwanikwi musimba revanhu. Zvimwe zvezvinhu zvatakaitirwa zvinobatika. Mamwe mashoko atakaudzwa anoramba achidzoka pfungwa dzedu. Zvimwe zvacho zvatakaudzwa zvakatoitika. Zvimwe zvacho Mwari tikatoona kuti zviri kubva nepapapa. Hatisi kunamatira vanhu vari kufungidzira. Tiri kunamata Mwari nevanhu vane evidence yemapundo ari pakati pemwoyo. Vanhu vane evidence yesosi yemisodzi yavo nesosi yeheartbreak iri mavari nemadisappointments. Vauya kwamuri vari kuti Mwari tibatsirei. Maite Jehovha nekuti muri Mwari. Sanganai nesu patinokudai. Mutipe simba, mutidzidzise. Tinokutendai negore rino. Tinokutendai nekutitendera kuti tiritange nemutoo uyu. For we shall never be the same again. Randarume wenyu paanoenderera mberi achinamata. Nzwai kunamata kwake muzita raJesu. Baba, tinouya neonline church. Vakomborerei mumwe nomwe kwaari. Vane zvizhinji zvinovanetsa vari kudiaspora. Mwari wenyasha, Mwari werugare. Vamwe they are homesick, vamwe mavisa yakaexpire, vamwe vari paasylum, vamwe havana mabasa, vamwe vari kusuffer racism, vamwe vane hama dzakashayika kuno kumusha, vakashaya mari yekuuya kuzoona dzichivigwa, vamwe vanoda mari dzemacolleges, vamwe vari kuchinja mabasa, vamwe vari kuchema mamarriage ari kudimbuka. Mwari wenyasha, Mwari werugare, rangarirai church online, vari Australia, Asia, Europe, Africa, South America, ivai navo Mwari. Vabvisirei mweya yetsvina, vadzisei kuregerera. Vamwe vachada kubhabhatidzwa, varangarirei muvakomborere. Ivai neMandara church yepano pahome, komborerai vana mai nana baba, vakomana nevasikana. Rangarirai maelders, rangarirai vaenzi vari pakati pedu. Rangarirai vamazviwanira vauya kuno mberi. Satani achavazevezera kuti haiwa
wanga wachirevesa here vadzidzisei kuresista muvengi kuburikidza nemunamato. Mune simba munamato nezita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Ndamirira Jesu kundichingamidza kumusha wake wekudenga, nguo chena nemaremba nezviremba wakaenda kukatirira. Ndamirira iwe Jesu ndakumirira. Ndinoda kufamba munyika yoyedza nevana vaMwari wedu, nekoyemba apote tafamba weruponeso rwa Jesu. Ndakumirira iwe Jesu ndakumirira. Peanima koreseticha sopinda komusha Yesu akadzidza kunyika yakanaka tichazorora komusha waJesu kudenga. Ndakumirira iwe Jesu ndakumirira. Makambonzwa yerene yikaita mambo ayo asina makumbo nemure yayo yakazara rufaro nyika yacho haitazochemberi. Jesu ndiye mwenjewe uyomosha, hakuna usiku kana na urombo. Moyo yetu ili kunangisira kupenda yomusha usinga chemberi. Kutari niloko shale uyomusha Jesu akayenda kukatirira amazambara inarama anokosha tija hapina anata ponesa. Jesu ndiye mwenjewe uyomusha, hakuna usiku kana na urombo. Moyo yetu ili kunangisira kupinda yomusha usinga chemberi. Jesu ndiye mwenjewe uyomusha, hakuna usiku kana urombo. Moyo yetu ili kunangisira kupinda yomusha usinga chemberi. Ama yangu zinazofata
shall sing a cherry. The Sabbath is the day that the Lord made for you and me to rest in and worship the King. The Sabbath is a day that the Lord made for you and me to rest in and praise the Creator. He made the heavens and the earth and the sea. He created all the living things that crawl the earth. He made the sun and the moon and the mountains, the visible and all that is invisible. The Sabbath is a day where you and I have holy convocation and meet with believers. The Sabbath is a day made for man, so we rest from all our labors that make us weary. He made the heavens and the earth and the sea. He created all the living things that crawl the earth. He made the sun and the moon and the mountains, the visible and all that is invisible. Day one, let there be light. Day two, He made the sky and the land. Day three, the trees, the flowers, and the grasses. Day four, the stars and the moon and the sky. Day five, He made the fish and the birds. Day six, He made Adam and Eve. Day seven, stop. He rested. Sabbath day. He rested. Holy day. He rested. The day of He rest rested. for you and me. Let all creation bow before His name. Thank you, Lord. He rested. Yes, He did. He rested. So should He you rested. lay your work aside. He rested. Hold the day. Let all creation bow before. For You made the heavens and the earth and the For sea. You made the He created all the For You living made things it that all. crawl You made the it all. earth. You made Made the sun and the moon and the mountains, the visible and all that is invisible. For You He made the heavens and the earth and the sea. He created all the living things that roll the earth. He made the sun and the moon and the mountains, the visible and all that is invisible. Lord is holy. Holy Is holy. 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 The Lord is holy. Remember Holy. the Sabbath day Holy. to keep it holy. The day is holy. Yeah. Holy. It's holy. Holy. Set apart now. Holy. Sanctified. Holy. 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 Yeah. Holy. 18th of April. Holy. Zimbabwe's birthday. Holy. Every Saturday. Holy. The earth's birthday. Holy. You can't change it. I can't change it. Holy. God didn't change it. So who changed it? Holy. Friday is Holy. preparation day. Holy. And Sunday Holy. is resurrection day. Holy. What is in between? Holy. What is in between? Take it up, take it up. Holy. It's holy. Holy. Set apart, yeah. Holy. Sanctified. Holy. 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 Yeah, yeah. It's not a day
for the Jews now. It is a day for all creatures, because it came before and it drew on